Udinese wanawasuluhu sana ungaiti papo ashura ukwale ashura ukali papo yeso mama kairona yakadai mama kaira bre ngo kanisa ise anenya papa yange kuti uyu akurirwa ipopa kubva achiri mudiki ndo mai wake uyu ndochi mai wake uyu ndiye ega iye anoziva futi chi mwana ari wani zvari izvozvo akurira property yamai pana sekuru ane mukadzi nemhuri uyu akusurwa nana mai nekusha kwamai sekuru ngawabva iwe muzukuru iwewe uchitora uchisora nemeto watati watangaraita ichiri kurarama nyangandaka munhu kwasati iwewe haukwanisi kuti umudzinge kawe nekuti uyu akaiswa namai wako sati wakamuisa uyu akaiswa namai wako kuti agare ipapo mai wako akafa ari hawana kumudzinga urikupaona ndiri kuzvinzwa asi manje mukugarisana mai wangu wakataura kuti zvanzi ndanga ndati uyu mukomana uyu azosara achichengetana newe muzukuru asi manje maitiro ari kuita kwandiri ndo zvaachaita futi kunani kunewe iwewe saka hazvikonedzei ngaadzokere kupi musha kwake handidi kuti mwana wangu azosara achivhiringika papi izvozvo zviri papi nekuti mai wako wakanga waine simba rekuti wakati sekuru ndakuchengetai chidzokerai kuri kumusha but sekuru mai wako wakafa iye ari mwana watete handiti ipapo ndinoda kukumbira mwana watete mwana wamai wako uyu mwana wamai wako muri tu iwewe nauyu mese makura ipapo mese muri tu paipapo ndanditofunga kuti tinogona kuti mutowirirane kugarisana ndokunogona kuramba kunge kuri kuitika pakati pedu but ndanzwa kuti muneimba kumavhe neplot handiti ko mungachiseparata mumwe achienda kuploti mumwe achienda hake kumba uda zvose ndezvangu inzwaka pachirungu wauti uyu is an adopted son kana watoadopta munhu it means mwana wako which even ukaenda kwamba papa anoziya nepanapa from 10 months kusvika izvozvi where do I go hakuna anondoihwina because he adopted son namai wako saka iwe haungarambi munhu kuti iwe mai wako wakaadopta munhu iwe wotaura kuti aiwa hauna kuadoptwa namai wako dai mai wako waida kumudzinga waifanira kumudzinga ari mupenyu but mai wako wakafa it means pauyu munototoshayana mese muri wairi ende imba iyo mai wako wakafa mutemo wemuzimbabwe unotaura kuti munofanira kutotozvideclare kumaster of high court so that zvionekwe kuti zviiswe mumazita zvisheyewe pakati penyu muri tu kuchengetwa from 10 months timomirayo yemargaret mukuru sekuru antange wakurukori ndizvo mudenge ndakamubereka musana kwangu ndakamubereka asi manje mina ndikutaurire munhu une munhu wekau auita agarisikine wanhubo ipapa matanga andidzipa muromo musi haana kuzvitaura iyo musi akandipia ndikadona akandipia akandona nehanzvadzi yako iyo handikwanisi kugara naye kumudzinga hapana neraiti ndingatomwa poison kutofasara aka achigara zvese hamunga mupi zvinhu zvisiri uye ane pfuma yababa wake uko akapiwa pfuma yake wakagoyerwa pfuma dzaona baba wavo ini ndandiripo but hawana kundipa I was there hawana kundipa tututu mhuri yavavo asi ini handina kupiwa nhasi unomwa kutora zvangu kuwa kwevavo inzwa pakusheya kwezvinhu uyu
ane right yeshare ipapo, akurira ipapo, adopted, anoenda kuti mumudzinge nhasi, anoenda kutumomira ndimani aiwa taura imi ndimani mai murani alright muri macho chacho here kana kuti ndakaita nemurume wangu ndakazopedzisira tusubesana zvakanaka pane ndakazonga saka tete mai wake wakabva watora jogonio aine gove ne10 months ndio wakagara naye kusvikira akura ipa atanga chikoro form 1 kutanga chikoro grade 1 up to form 4 aina tete wakati izvo jogonia uyu wasati watombomutora kuenda naye kuenda kwacho inini jogonia mai inini mwana uyu asisiri wenyu bange wangu ndokumazuva akatsanangura mazuva ayo tichizoita zvimwe zvimafunction tiri kumba uko kwamudhemti kumba kwavo kwazvisafino tete wakati iwe jogonia iwe hauna nzvimbo iri pano nzvimbo yako iri kuidrins ndakazouya ndikamboenda kwana tete ikoko aitoti amaikunda andi kumudaidze ini ndichiri kutaudzana najogonia manje andigarekarema ndikati tete mwana ndiwe undandigoni kudini ndinopedzerana naye izvi handisi kutaurira kuti ndimanikidze kuti mumumanikidze kuti agarekoma ndiri kungotsanangura maererano nemazwi ndakazopedzisira ndiri kutaurana natete ngati mwana wenyu ndinongutaurira ndofunga pane munda wakristeni wakanga wakufamba ndakaona warifambidzana wese nani natete wacho munin'ina wavo avari apa varikufambidzana ndiani mwana kristeni ane munda uikoko vari kutorana natete wacho ndidza ambaite kwakati jogonia uya tete kwakati yomba kwatawanga uya tende kwakati vachinonga zvinhu zvawari pamwe chete saka ndakangoti zviro zvekukana kana kuti mukandidzane nekukana nyaya dzinoda kuiswa kune vanotonga nevanogadzirisa kuti zviro zviite hunhu hwakanaka saka apa wari kutaudzana wari kumba kwakutaudzana kwevanhu hakunoti bedzi dai adini hake abhi wasikuira naba uyu rugara mudzimba dzamai vake uyu anga akapiwa pakewo nditete akawakawo chinyi kumba yake ipapo nemadanga rake remombe nemadhiro rake nefohe aya ari kugadzirisa saka ngezvekuti bedzi ngaabvire kundodini hake kubva handisi kuramba kutoza kudzokera kuenda ndine munda murefu kwamudhemti uyu andakatosiya saka unogona kunogara kumba kwababa wake asi iye ari kuti inini tete wakanditora ndikandichengeta kusvikira pandari saka ndichapa kusimuka kuronedza zvezvinezvi kuti ndibvere isaka ndatomuti kana kubva apa zvinobasa izvi ndandifunga kuti zvine chibatsiro saka ndizvo ndingatindisana uyo musha wake uyo iye adopted son iwewe inzwa iwewe tiri kuda kutaura mutemo wekundoziya kuti uziye uyu ndihanzvadzi yako mwana akaadoptwa from the very earliest stage yeupwere 1 month achikutoyamwa akabviswa pamukaka natete 1 year 10 months mwana anenge achikuyamwa kusvika ma2.5 ichi ari kuyamwa akatorwa namai wako kuti uyu ndiwo mwana wangu mukomana nekuti mai wako wangu wasina mukomana waine mwana umwe chete wakamutora uyo kuti ndiye mwana wangu chindipai saka naizvozvo panhaka yamai wako uyu aripo hama dzako dzekwamai ngadzisazvifurire izvozvo iwe usandobve pamusha pako asi chiendai mundoremekedzani uyu azive kuti uri hanzvadzi iwe uchiziva kuti iwe hanzvadzi zvase kuri muzukuru hapana apa mese muri maadopted children yamai wako iwe ndiwo mai wenyu wamunoziya saka kade ukaenda kupi kundorejesa kana zvanetsa estate ngaidorejeswe mudistributwe musheyane mese muri 2 uyu mwana wepamba ipapo saka izve kupumana uroyi hapana uroyi apa inhawe kuti muri kushushira chii pfuma iyo uyu apa kushushira uyu
uyu oshatirwa kuti kuwaundidzika pana saka amatukano ega ega nekuti uyu akati ndikashushira akabva ndakarika but hakunai zvakadaro chindotwisisana munyatsogara zvakanaka iwe kumba kwamai wako kumba uyu paakaziya wakewo namai wake ogara semwana mukomana motochengetana moita ukama hwakanaka anokuchengeta taakumutaurira izvozvi iwe usafungire magara anda atiri kuita tiri kutotadza kugarisana ane mukama ana kumira zvakanaka mukomana iwewe uri kunzwa enda undogare zvakanaka nehanzvadzi yako iyo handiti haikwa kuchandotukana apa hatina munhu ari kubhadharira umwe kuti akadii pana watatitabhadharira hapana munhu achabhadhara chiendai mundogare mushe moona kuti mukwazisane muchigara mese zvakanaka kubva nhasi zivai kuti nhaka iwewe usavofunga kuti uyu unoenda koti inozozokuburitsa kuti uyu anobva panhaka iyoyo nekuti he is an adopted son. Ndiri papo zvapo mushaya wakaita munhu wangu ndakamira ndega kudai pane chese chakaita iye aripo wai nasimo makutaura kudai inini ndinhanikira ndandiripo namai wangu ndakamirira mai wangu but anga ari paanotii akasponza iwewe wakanga wakushushira wakanga usikamupi kumusuma sasekuru wazvona munhu haana kumbomusuma sasekuru anga asina chiremerera chekuti unomusuma sasekuru iwe wakangoritomushushira pafamai wakangotoshushira kuti abva aone kuti chii so that iwewe wanga watone tageti yekuti ngabve ndisari ndani zviro zvamai wangu ndiye anga ine simba mara haana kutaridza izvozvo handiti from there bhokisi rakabva wokunyaradzwa wakati kwai toda kuenda kupi straight kuenda kumba asi iyo yakamira kuti kwai toda kuenda nekumabhii vaenda kumabhii ikoko achitotaura kuti kwai vanhu vari mumba ngavabude ndakuisa tete wangu mumba vanhu vachibva varamba kanza zvidi zvawakuita ndobvaisa wanini pabhokisi ramama wangu rakaiswa panze pavharanda raiswa pavharandahapana chakashata aiwa indwai saka iye kaakuchivhura chinye bhokisi riyarera avhura bhokisi riyarera amenoto akasanganisana kuti china tete wacho bhokisi rakashama kudai pabva ati mai handizi kuti angaita sei angaonei kuna tete wacho saka from there wenyaradza achisvika kwakutoti kwai imi ndozvamati daidzira here kuti tiuene kuno muchiita zvinhu zvakata so hamuna right yekuita sei yekuvhura bhokisi tiripo isusu ndisu varinzi vebasa iro muda kutibudirisa paa so pa handizi kuti angaaedza kuita sei vachangamiro chaminakidza panyaya yavo ndechekuti vanhu iazvazinandadzi dzisingawirirani asi uyu anozvimisa ega ane musha wake nezvinhu zvake uyu ane musha wamai wake nezvinhu zvamai wake hamugoni kugara makadai munosangana papa iye ane mombe dzake gejo rake iwe uri mombe dzako ndikuda kuti gejo rangu rimiswe sezvarariri nokuti ndakatenga ndakanhanikira mauningu zangu akanzi ndagadzirira utoda futi nemunda waari kurima wamai wako utouda munda wacho ani iyeyo munda waari kurima iye ndianongogara zvawaiita minda iyoyo nyaya yamatopedza muzvikuru ngarespekto uyo respekto unogara wasaparita zvinhu zvavo wachawirirana chii anoita nhau yanga iri papfuma nhau yanga iri pakuuyu anga ari kushushira uyo kuti adi asuduru futi ndinozva kuti ari kushushira kuti uyo asudurika ndinozva kuti chii uyo akabva uyo hanidani paano kugara pake hatirambi uyo anoda kutengesa kuti akaone mari awane kudzinga itsamba yandikambowapa tataura nehanzvadzi yavo zvese zvinto zvakanyorwa namama wangu vari vapenyu pamusoro pemwana uyu izvi zvese pamusoro echangamuti nyaya iyi yanetsa hanzvadzi yamai uyu yakauya kudedezi tikagara pasi pekutanga baba uyu baba mukuru wauya tikagara pasi kekutanga kacho takati aiva garai zvakanaka garai zvakanaka nyaya yaiwanetsa vana vainetsana vanawo
iwo wacho hawanyatsitozivi kuti vainetsana chii. Mai uyu wainetsana neuyu pamusana pechechi. Chechi uyaenda kumapostori, tete vachienda kuroma. Ndopeke paine nyaya yavo, ndomeni nyaya yavo yavainetsana. Saka vanhu vainamata neuyu waendawo wozondoti uyu atora muteuro wekuti atore munhu. Saka ipapa ndobe takanyanya kuona kuti zvinhu izvi ndobe zviri kuva. Wabva wadzokera hanzvadzi yavo baba mukuru weuyu vachibva vazodzoka ndobe ndakazovanyorera tsamba iyi kuti waende kupolisi vapuhwe peace order. Zveshuwa wakaenda kupolisi vakandoprocessa zvepeace order, asi peace order yacho ndakazovabvunza kuti makamupa here. Havana kumupa. Mwana wavo kanichengera watopedza. Zvakaitika ndezvokuti uyu akagwejenura mumba akatora pisoda yacho inawo mai avo vachivakura. Uyu akakusvira mai kuti wadzinge mukomana uyu. Wakumutsvagira chii? Mhosva. Wakumutsvaga nefoni. Kugara kuSouth Africa zvino basa nemafoni. Uyu anyatsotaura muno mudare kuti haachadi uyu nekuti zviro zvani zvamai wake. Haangangozvitangi nhasi. Zviro zvakatobva. Conspiracy haitangi musi wainokutika. Inototanga nekure. Handi ukotanga ruwengo mhosva ere yekuti ingabve, but haasi kuziva kuti uyu adopted son yeipapo pamba ipapo. Izvezvi akazviziva izvi akuzviziva kuti uyu hapana makosi kwaanoenda achindobviswa nekuti he was an adopted son. Vana mai vati varipo takatomusarenda ari mwana muduku wamatete wakati uyu ndio wangu kusvika murufu kusvika adii ndiye mudyi wenhaka yachi kuti uyu anobva hasi mwana wanu. Tamutaurira nhasi vachazvitogara musha achiziva kuti hapana kwaanoenda. Uyu anotogarapo and haadzingiki nekuti mwana akadzobva pamusha ipapo. Vanofanira kutokura wese oziva kuti zvakasiyiwa natete kana zviri kundogoyiwa vanogoyiwa nahafu hafu sewana kune adoption. Margaret, adopted son pachirungu vane good term yekuti vanoti adopted son. Pachishora toti kuzvarira mwana. Unoziva kunonzi kuzvarira mwana ndo kwakaitwa namai avo. Saka zvamakaita here kuti makazvarira teta. Ndo pachishora tine kuzvarira mwana. Kuzvara mwana achikungopedza kuyamwa ngotorumuriswa ochindopuhwa chii kwaazvarirwa. We have that culture in Shona, kuzvarira mwana. Baba wako wakatombosara wachimubereka kumusana vachifamba naye kumusha uko ndozviziva zvese vaifamba naye kumusha chiendai mutogari zvakanaka. Inhaka yenyu mese. Kana zvanetsa iwewe zviri kunetsa ngaindorejeswa kumasoko high court estate iyo kuti tine mbuya wedu wakadii wakafa, ini ndiri adopted son, ndimai wako wachiri wapenyu, affidavit vanokunyorera kuti ndakamusarenda mai wako wachiri wapenyu, wotora affidavit ndakakusarenda, ndakamuzvarira. Kuzvarira tete pachirungu vanoti adopted son. Ndakamupa mwana iyewo tete wakataura kuti ndiye mwana wandicharera from 1 year 10 months kusvika nanhasi mwana iyeye ndewatete. Zvese zvawaitoita wandondokuvira kuna tete ndikaona here mwana kana nda kuona kana chii zvese everything zviriko kuchiwano zviriko kuchirungu. Saka nhaka yemwana akazvarirwa kana kuti adopted son anongodya nhaka ikoko kwaakazvarirwa kana kuti kwaakadopta. Saka une right kana akaramba ari kunetsa enda munoregister estate musheyane zvinhu izvozvo plot ikoko nemba iri mutauni nezvimwe zvese zvimatoti aende agara ari kumunda ndingatobve kuti kumunda ndingatobve saka
iwe chitora imba yamutown iwe umba imba yakuru uma ikutaundi andiko mubvumiri jogonia kutaenda kuzvitumbobhera amati handitombotenderi ngeyake yamai wake kumba iyoyo tete waiti wanomuda kuzogara naye kumunda ndiko waibeta ake mubai zvomba kana kuti wane nhaka yoda kuti wada kukwera ndofunga wana wangu wana tete wangu wari kuwashandisa kuti wasenze pamuchaiko umba iri kugara magi yakawakwa nemukoma wacho ari kubulawayo aibva avakatiromuzi aisiya isina kuperana uye ndiye akasara aipedzisa umba iyoyo kuisa 3 rooms dzacho kuti ite 5 rooms here kuzovaka umba ichimbomira mutaunondokanamukana wozotaura ndapedza achinzi uye ndiye akasara aipedzisa umba icho iriuraramakakushia kana paine zvimwe zvakazopaine vamwe wakazopa midziyo wavo kupedzesa pamwe varipo hawo handingasiri hangu asi ndiriziva kuti iye yakazosara ari kuvaka umba yatete yacho iri kurarama zvinoshia saka dambudziko racho handirioni rekuti wanganesanirana kana kuti nyaya yemunda munda wamuda kurimwa zvine kutokushanda kana kuri kuti vanotaura nawo ega dare rine harigoni kusvika ipapo but uyo angabuya zvakanaka kuti imba yamutatu kana anotora imba yamutatu ogara kutaura kusiya yakuti especially by the way, ndini ndaisponsa chimari right mukomana ari kubulawa akataura natete wakati tete ndoda kudini ndakuwakira imi vakataura ndikaforomesa mudhina ini ndikatenga madhofre ndikatenga masabhesta zvese right pamusoroi hazvina kupera uyu mai vacho handitauri kuti hanzi vari kuwashandisa ndakauya nemari from South Africa yandai almost 25,000 yandaida kupa uyu akaramba uyu ari papo sitaura izvozvo akaramba zvindimudini saka imba anoidire ndeyake anicharenda imari dzangu inini nemusha wese ndewako nemutaundi ane ninda izvishanda iwachigara kuhwani kana mati iye anogara uka ndiri kunobvisa zvese kugujumura zvese ndiri kunobvisa just because ndezvakuenda kushedi ndati ndezvangu awazweki ndandingagari pasi iyo hatisi kutonga iyo kana mazoda yesharing muuya totonga yesharing iyo zvinhu zvataura kuti endai munogara in peace asi sinzi mai wako wakafa hurumende pamutemo wehurumende muri kutopara mhosva kusandodeclare kuestates high court handiti master of high court zviro izvi munhu kana afa munoendesa kumaster of high court okushaya naye ini chanda kuadvaisai kuti panoshewa namaster of high court muri wairi munoshayana maproperty amai wako kana kuti atete wake ndikati inini chiendai munogara mamushe nekuti mese muri 2 mune right of sharing those properties no judgment yangu yandaisa endana izvozvo tichadzogorezvo hapana chatarafuni nezvenyaya hapana anobhadharira umwe munhu chikudai ichati vamwe vapindi munhu wake nomukadzi wacho uyu vanotaura zvinakadzi kuti munhu unovhurumuka munhu unogumbuka kuti kamanipa just because havagoni kutaura havagoni kutaura baba vafanana iye anotaura kuti asi iwe chienda unogare mukadzi wacho ari kushaya mwana imhosva here kuti munopa vamwe vanhu zvinhu zvevamwe vanhu tete wako ndo akandomutora havana ndomutora vakatopuwa vakauya akagadzirwa pamapeta kudai hana kupuhwa kunzi omwana vakasvika akagadzirwa right iwewe mukadzi wayo makandishaitira zvamakaita makasiya musina zvomaita dai makasiya marukiriya zvinhu zvenyu ndizvozvo nochekamudzero basi hapana kwazvinoenda nekuti ndozvino enda unogara nani respect each other handiti
imi munyararai garai zvakanaka respect iyo achaona respect yenyu achakudzorirai respect property dzatete wenyu mese mune equal right to those properties nekuti asi wandiremekedzoja because vari pasi pangu havana chavenacho pamuta pangu handiti endai iwewo pachivanhu chedu unozokuyengedza sekuru kana aita zvake zvaari kuita rindomuremekedza mundogarisana zvakanaka chisimukai nekuti